Night flavor. Yele straight out chiki starter kanenge kapati kavura mabutsa kakane karati he kazvitinya kustodati inisa boss bling ndauya nemasini ndauya nekula box ine maeyes kana usina kutakwatora uite right abody fight kanzuru kumba nasiya ndiri jait ndauya nekula box ine maeyes kana usina kutakwatora uite right abody fight kanzuru kumba nasiya ndiri jait vanenge vakalota badness ingoma rinozvimbisa rineka sadness chimbonzwa chigunduru chine malines avaumbanidza wobva wafinhura kuita kudhagula mise inovabhagula vakatogugula dollar vibes ngavambodzitsira ndauya nekula box ine maeyes kana usina kutakwatora uite right abody fight kanzuru kumba nasiya ndiri jait ndauya nekula box ine maeyes kana usina kutakwatora uite right abody fight kanzuru kumba nasiya ndiri jait kanenge kapati kavhura mabhutsa kakane karati he kazvitinya kustodati inisa boss bling ndauya nemasini zvadhakwa izvi ndopedza spoti fanike bhaka mise chigunduru chine malines akawanda fanike chaka ndauya nekula box ine maeyes kana usina kutakwatora uite right abody fight kanzuru kumba nasiya ndiri jait ndauya nekula box ine maeyes kana usina kutakwatora uite right abody fight kanzuru kumba nasiya ndiri jait vanenge vakalota badness ingoma rinozvimbisa rineka sadness chimbonzwa chigunduru chine malines avaumbanidza wobva wafinhura kuita kudhagula mise inovabhagula vakatogugula dollar vibes ngavambodzitsira ndauya nekula box ine maeyes kana usina kutakwatora uite right abody fight kanzuru kumba nasiya ndiri jait ndauya nekula box ine maeyes kana usina kutakwatora uite right abody fight kanzuru kumba nasiya ndiri jait ndauya nekula box ine maeyes kana usina kutakwatora uite right abody fight kanzuru kumba nasiya ndiri jait ndauya nekula box ine maeyes kana usina kutakwatora uite right abody fight kanzuru kumba nasiya ndiri jait ndauya nekula box ine maeyes kana usina kutakwatora uite right abody fight kanzuru kumba nasiya ndiri jait ndauya nekula box ine maeyes kana usina kutakwatora uite right abody fight kanzuru kumba nasiya ndiri jait